We've got people vanenge vachida kugadzira mazita avo through the Geza revolution. That is absolute nonsense. Where were they all along? Why didn't they take it upon themselves to start up a revolution and say enough is enough? Why did they have to wait for Nyuka Yamabunu? Why did they have to wait for Mdara Geza? TV. Comments and friends, how are you? This is Traore here. Now, muchida kuona kuti tiri kutungamirwa nevatutungamirira sina hanya. Just look at the situation which is happening here in South Africa. We've got our people who are being persecuted day and night. And Minister of Foreign Affairs, Ambassador wemunomu, akanyarira kuti zii arisapozonga achimirira maZimbabweans. Akanyarira kuti zii, we've not seen him doing anything to try and find out, in line with the persecutions and the xenophobic attacks which are currently happening to Zimbabwe. Zvinhu zvazara on social media. There is something which is definitely wrong. This is why I always say, let's unite. Tiite chinhu chimwe chete as far as the Geza revolution is concerned. Now, inini handimbofinda kakuwanzirai. Bhiza rangu inini muGeza revolution pamwe chete naMudhara Geza ndi General Chiwenga. Kune vanhu vekuti time yehondo chaiyo, they had brains dzinotoshanda dzinotodhonza. They were very good tacticians. Vekuti they contributed to the liberation struggle. Hondo iya ingadei yakatora a shorter period of time. But what use is a skilled person if he's not willing to put into practice his skills? Why do I always talk about General Chiwenga? General Chiwenga has stood the test of time and has shown a serious concern as far as issues of Zimbabwe are concerned. Munhu wese is quiet. Munhu wese is quiet. Why must I talk about zita reumwe munhu? Yet that person is sitting comfortably in Mbamake. Whether anima good governance skills, as long as munhu here is not a risk taker, munhu here is not showing any signs of concern, asiri kuriska to put his life on the line for Zimbabwe, then I will never for a second waste my time talking about that person. General Chiwenga is long spoken about state capture. He's long spoken about corruption, but we need to do away with corruption. He's long spoken about doing away with nepotism. Kungopanana zvigaro paukama. So munhu iyeye ndo bhiza rangu inini. Why? Because he's made himself available. Kuzviratidza kuti he's willing to become part of the team that will liberate Zimbabwe. Ndo language yatiri kuda iyoyo. How many ministers do we have? That's the question that I would like to pose. And of all the ministers that we have, how many ministers are speaking the same language which General Chiwenga is speaking? Be it ku opposition kwacho. Who else is speaking? Asingaendi kuchechi ndiani kuzoti ngawoswera tichiwaste time tichiparidzirana. Asingaziyi Bible ndiani. This is a time of a convergence in action. Not my scriptures. My scriptures to our names is sand. Munhu wese akamwirira muteuro muZimbabwe. Zimbabwe ndo nyika ine vanhu vanamata zvisingaiti, especially zvine chekuita nekusununguka kwenyika. This is why it's taken us more than 45 years kuti tigone kusununguka. So we are sick and tired of munhu anenge achiposta mavhesi every day. No. We want munhu anogara achibatikana nezveZimbabwe achitotaura achirwiswa zviri kuoneka. Kana taakuzonamata taakuziva kuti taakunamatira for protection of this person. Look at the assassination attempts that have happened, that have been targeted towards General Chiwenga. Amunoziya imimi 15. Anozikanwa akaitika mukati asina kuudzwa vanhu akawandisa zvisingaiti. All of these things are happening because he's told people kuti zvidii mbavha dzese dziri kuzoenda kujeri hatina basa nekuti ndiwani uyezve une mari yakaita sei. Ndo leadership iyoyo. So musapusiswe. Don't be distracted.
We've got people vanenge vachida kugadzira mazita avo through the Geza revolution. That is absolute nonsense. Where were they all along? Why didn't they take it upon themselves to start up a revolution and say enough is enough? Why did they have to wait for Nyoka Yamabunu? Why did they have to wait for Mdara Geza? Therefore, we shall support. This is our commitment towards the revolution. We shall support and be loyal to the one commander, Anoa Mdara Geza. Tinaye Mdara Geza ku exile kuno. Muna ane prazi, atone tuma properties twake tikotanga dai atorowa rent yake. Mari yopinda utenga bacon yake uswera achiona mombe dzaka akazvigarira achitamba nawo zukuru wake. But he's not enjoying any of that. You'll find out kuti mazera aya munhu anenge ane sugar, munhu anenge ane BP, and is willing to suffer and go through all of that persecution away from his family, away from the things he loves. Why? Because he wants Zimbabwe to be great. Then you've got a funny person that will just come out of nowhere and say, is this takutora road yakadai? Why? Because Mdara Geza has failed. Failed what? That is hogwash. Mdara Geza has not failed because zvese zviri kuitwa neregime izvizvi, they are trying to counter zvinhu zvese zvakaoneswa vanhu naMdara Geza. Ndo zvavari kutry kudzima, but hazvichasenzi. Why? Because we are not wired to the same frequency. We are not robots. Ekuti unongobribe ne-one software wosynchronize. No. Vanhu vane brain, vanofunga, vanoona kuti sure for the past 45 years we've been taken for granted. What meaningful development has Emerson Mnangagwa brought to the people? Nothing. This is that's a template, foundational template that was established by Robert Mugabe. Dai Mugabe anga achiripo izvizvi nezvo zvangadai akasozvipedza kudhara. Dai vanhu vanyepera kuti vane tsitsi nevanhu. Muri busy kuwesta mari muchipa just a few people. Why not make my decisions anobenefita Zimbabwe yese? Strive masiiwa is stealing money from the people. Mari meekukeshi zviri kubirwa vanhu masikati machena, zviri kuonekwa nemunhu wese kuti mari iri kubatwa yakakurisa. Kana mune hanya nevanhu, madii kumira nevanhu kutaura kuti data is way too expensive in Zimbabwe. Potras, see to it kuti matariffs adzika kudata. Because zviri kunyanya kudhura. Ku-EcoCash, macharges ari kubatwawo kakawandisa. Kumabhengi uko, mari dziri kubatirwa vanhu dzakawandisa. Try and limit kurwadzisa vanhu as far as tax is concerned. Just because you need to look at how much people are making, how much are people earning anyway. Zvekuti mungati kwese muri kubata tax, kwese muri kubata tax, kwese muri kubata tax. Now, nyika haina ma-ambulance. Nyika haina ma-ambulance. Healthcare system is a mess. How is it possible nyika ino to rely on an individual? Kuti abatsire nema-ambulance. Nyika ine diamond, ine gold, ine chi. Zvinomeka sense here izvozvo. Kwautorely kuti ninga achati pama-ambulance, pakaita dambudziko ninga achaunza ma-ambulance ake. Nditaurire, a whole country, a whole health ministry. That is absolute nonsense. Ma-individuals aifanira kunge achitobatsirwa ne-health ministry ne-government. Ndo zvinoratidza kuti nyika iri kufunction. Zvese zvinenge zvichiitika, people are exposing the government. Kuti healthcare system yenyika yakafa. That is why they are relying on certain individuals for sustenance. So hatina kwatiri kuenda. That is what it means. Munhu yeye akafunga akataura kuti handichadi kuita izvozvo, nyika ichaita sei manje? Alright, kune ndege dzakadonetwa neRussia zviri kuzivikanwa nemunhu wese. Where are those helicopters that are supposed to be benefiting people? Where are those helicopters? Tell me. No one knows where those helicopters are. Why? Because akutoshandiswa under a private arrangement whereby people are paying huge sums of money to get services. Smithy Bakaenda, 1980, Zimbabwe had a population of 7 million people. Magetsi anga asingaendi, Zimbabwe was producing 2,200 megawatts dzemagetsi. Vanhu vaimwa mvura yakachena. Because we are being led by clueless people. Vanhu vari kumasewage day and night. Load shedding has become the order of the day. Muri kutadza kugadzira magetsi.
Mai Mutsvangwa, where are you? Makasimuka imimi mukataura imimi mu-HICC mukati one of the reasons why we want to impeach Mugabe is because of mari dzakadyiwa nachivhaya achinye paroti arida kugadzira magetsi, and chivhaya is connected to Mugabe. Is that not the same chivhaya that you guys are celebrating? What has changed? That's my question to you. What has changed? Is chivhaya still not active in the tender processes of the government? Is he not still stealing money from the people, which happens to be taxpayers' money? He's still doing all of that. Why have you guys gone quiet? Chachinja chi, just because most people are benefiting from chivhaya, now he's a saint. Hatina upusa zvekudaro zvezvoti ndakabva ndapusiswa. Politics idzi hatina kudzitanga tine kwashidzi zvekuti mungati tingabribwa inini nyange unzi ndopiwa 50,000 yeunzi ndinyarare kana ndisapote zvinhu zvakadhakwa. No, never. I will never tolerate nonsense. What is wrong is wrong. Decision yatiri kutora nhasi will be remembered for having done certain things zvichaita kuti Zimbabwe inake, and the journey starts now. The action starts now. Chivhayo must rot in jail. Kana vasina mhosva Mnangagwa paanga asipo achitenderera achienda kuJapan, kuOsaka uko, Algeria and Equatorial Guinea, zvigananda wai zvava zviri mubako. Zvigananda zvese zvava zvapera Rwanda izvo. Kana zvisina mhosva zvaiwandei, zvaidi kubudikira vachifarisa zvavaingoita izvozvo. How is it possible that Tungwarara is moving around splashing money, yet haana any company inoemploya vanhu inozikanwa munyika? Where is he getting all of that money? The only thing that we know Tungwarara for is juraho raakaisa pastate house. Chinditaurirai mari yacho motarisa mari yacho motaura kuti sure, where are we going as a nation? We've got just few people enjoying. Vari kumora uchi hwenyika, nyika ari mamvemve. And we are speaking against all of those things. Ingaita nyika here pekuti pese panonzi spokesperson weZANU-PF ari kutaura pamberi peTV anenge achingoti Manizi. Manizi ari kubenefita vari vega iyo. Let's talk about other companies. Let's look at Zimbabwe as a whole. How many provinces do we have? We've got 10. What projects, meaningful ones, are being done to employ people? Vanopinda mabasa. Munotaura kuti munoda kuita fundraising yekudhila nemadrugs. How will you deal with the issue of drugs when people are not employed? The best way to replace a bad habit is to you replace it with a good habit. And you see, there is no free space in this realm. Everything is occupied by something. Therefore, mukabvisa bad habit munyuto wacho asingaendi kubasa, achasara achiitei. Something needs to occupy that space. So as long as you've not given that person a job, munhu iyeye achangonodzokera futi kunorova madrugs. It's simple. Azimboti rocket science kuti vanhu vafunge kuti apa panofanira kuitwa so. After 2017, makambani mangani aibuda munews, mumanewspaper achinzi iyi yakuvhura, ichinzi iyi yakuvhura, CAC iri kupi? Makambani mangani? Iyi yakuvhura, iyi yakuvhura, iyi yakuda kuvhura, iyi yakuda kuvhura, iyi yakuda kuvhura. Mechisi chaiyo hatisi kugadzira muno. Bhuku chairo rinouraya makonzo muZimbabwe hatisi kugona kugadzira. Bhuku rinouraya gonzo. Tiri kutoda China kuti itigadzirire bhuku rinobata gonzo muZimbabwe. Chii chakadaro? Tiri kuende toothpick chaiyo hatisi kukwanisa kugadzira toothpick muZimbabwe. Why? Muruziya kuti vanhu havasi kudya zvinonaka, munhu anoda kutokodora chii? Nyika yese yarohwa nenhamo. Haisi nyika bai. Let's rally behind General Chiwenga. Kana paine anofungira kuti ane capacity yekubvisa ED, munhu iyeye ngaasimuke timuone, aite action, muone kuti hatimusapoti here. This is the reason why I support General Chiwenga. He is not a corrupt man. If he is corrupt, nekurwiswa kwese kwaitwa, paishayiwa here vanhu vaibudikira vachitaura kuti Mundarawa is corrupt akaita chakati nechakati nechakati. All of that is not being said because he is not corrupt. Ndoshamisika vanhu vachigadzira tunyanya twokurwisa vanhu vakaita sana General Sanyatwe. Ndichitarisa General Sanyatwe, he is not corrupt, that man. He is not corrupt. Kana paine chef ari kurarama nemari yepay, ndiye Mundarawa uyo. He doesn't live a flamboyant life.
is always muconstituents achitoshanda navanhu zvakanaka. Batanidzawo madhora kudai so. Mukadzi akamhanyawo kubasa noko upowo pei yake noku, murume upowa noku, wobatanidzawo dhirisawo bhoho wanaka. Ndo vatungamiriri vatiri kuda. If that man was corrupt, pane here chigananda chekuti chaiadresa vanhu chorekedza kutaura zita ramudhara Sanyato? Hazvitauriki kazita remudhara wacho because hamusi pamwe chete, hamusi kuba mese. Mudhara is not corrupt. He is one of the most principled and most level-headed people. It's difficult to speak against corruption, uchiziva kuti wabva uita masikati. Hazviiti. Ngatisatolerate vanhu vanoita come up nemastories akadhakwa. Chiwenga haiti azodai anga ari musoja. Saka maida kuti adii riro basa racho. Pana akarambidzwa kuendawo hondo. Waendawo kuhondo warwa, nyika yosununguka wopuwa chigaro chakati pana anochiramba here. Indri ndochiramba sei? Icho chiri of giving service to the nation. Vanhu vachaita kuti Zimbabwe inake, musape madofo mukana wekutsoropodza vanhu ivavo. Let's stand by those people. Let's pray for those people. Handi muri kunzwa? Ndo vanhu vachaita kuti zvinake muZimbabwe. Zvese vamhoza hamuna muchitirwa nana Tungwara vachiswera vachifamba vachiita sei? State capture dzavanoita dzakadhakwa, nhama haifi yakapera muchisekerera the wrong people. Now vese vakapuhwa mari naTungwara last month, ndiudzei muchinayo here? Izvi Zimbabwe yese pane munhu asina chikwereti here yekuti ukabribwa nhasi nekamari, mari iyoyo inopedza dambudziko rako? Hapana. Munhu asina chikwereti, mari iyo haifi yakapedza dambudziko rako. So what we need is we need a permanent system, a permanent solution that will help our people to be free and not depend on corrupt people who are stealing from the nation, who have got access to state coffers. That is the language that we're speaking. That is the message that we are spreading to everyone. Ku South Africa munhu ngaaende nekuda, kwete nenhamo. Kuenda kuti daumbonzwa kuti kune nyika inonzi South Africa, daumbona kuti kwakaita sei, munhu ouya kunongoona. Ndo the life that we want. Kwete kuti munhu wese anenge achingobuda muZimbabwe achienda kunyika dzevamwe, kwaivo vachauyawo rini? Chinoita kuti vanhu vati nyare is whereby we will have a equal distribution of citizens. Ku South Africa kuno kutoitawo a reasonable number yemaZimbabweans. Ivo maSouth Africans oendawo kuZimbabwe achinoshandawo. It becomes difficult for them to persecute Zimbabweans here in South Africa when they know they've got other South Africans, their family members, who are working also in Zimbabwe. It becomes difficult because the same measure that will apply to Zimbabweans here in South Africa is the same measure that will be applied to South Africans in Zimbabwe. Ngatipaonesei ipapo maZimbabweans tipagadzirise zvakuitika.